Sasa ndinakukuza. Chiri chinodiwa mukati memusha uno. Munomu muda kunyanduka kuti Matara ari mukati memusha uno uyu au bude pachena. Kana abuda pachena zvinozochidonzwa chimwe nechimwe chichimira ngemutsetse wacho. Ndizoka. Mehondo. Tiwagazaka mukati mematare. Tiwagazaka pamusoro penyika ino. Kana wakabata nekuparwa. Chiri sinungura mukati mematare. Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa. Munoyeuchidzwa Teachcatch MTV, tinodzifambira. Dojibondora tete. Makuru wedu tinda muno nevaenzi vatakatora pano kuti vatimboti wona vazomusha wedu namaitina pane akura tivhurewo nzira izvozvo vazocheka. Aiwa, inini ndio asindo ndi subra garapa. Don't worry. Baba. Go away for no more. Mamãe, mamãe. Mãe. Tudo uma.
Kare. Munofara ero na baba. Aiwa musundi daira zvakanaka. Murundi tsamwira chifu. Munofara ero na baba. Mukanditi. Mushamenye nenda kuchika ujika sadza. Fana usununguka anditi. Misha ngedu. Ngenyu misha iyi. Andizve. Ana mayo muri wadi ere uko. Wadi edu wena nge wadishe. Wapere, wakunda, wazukuru. Kufara kwedu kusangana nemi tauyawo kunzvimbo ino matidaidzawo kuti tisvikewo kumusha wenyu kuno. Andimbozivi kuti panapa ndepani pana. Ngwashana. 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 Ndizvo. Saka idzinza rekwa Ngwashana. Ndizvo. Tafara kusangana. Right, tichada upana nawo nguwa duku yekuti tikwanise kubatsiranawo. Pakundidaidza kwamakaita nosunga muri yenyu yakambotsikawo kumusha kwangu ndizvo. Ndizvo ere? Ndikaone nhau dzawakakurukurana mukati mematare ndizvo ere? Dzimwe dzacho dzaanga kuchema kuti dai semuri tagadzirisana kuti zvinhu zvimire zvakadini. Nguwa ndeyenyu yekubatsirwa naye. Nhasi ndinemi naye. Shandisai mukana iwowo senzira yakanaka. Ndizvo ka? Mukapedza yenyu nguwa yenyu muita tunharo mupengo tusina nebasa retseba. Ane nhamo ndimi. Aruta
Tara ko ndifana kuna kuna watu. Kuna kana nyara watu si. Aina utanga nhasi nhau iyi ndiri kutoona vamwe waitopfugama wachinamatirwa uchipiwa minamato wachizama kubatsirwa pamusoro penhau iyoyi tingaiseke hedu kuona kunge vana vari kupenga asi vana vasi kupenga zvinhu zvakangoremawo kutaura mukati memusha hazvinakidziba unozvitaura uchiti chii wakamina papi uchiti chii kana iwo aroora enyaya zvinotyise kutaura apa munonditi hatauri amwe akashaya mabhurubani muno Seguru zvamuri kutaura ngatimboti vaitsveruko kuzvitaura vainyara ngatidaro vainyara asi sekuti imimi muri kutozviona andika kuti ndo zviri kuitwa mukati mwedzinza hazvina kutangira kuadiki akuru ndiwo akatotangira iwe uyu akasunga dhuku uyu iyeye uyu shamwari yangu amuna ushaya zvipfeko muno nyara mira uyu ane chuma chake uyu amuna ushaya zvipfeko muno ndati ndikunongedzerei tomumboone kuti randiri kubwereketa pano handisi kunyepa amwe atorimo handisina kunongedzawo zveidaro fiti dambudziko vamwe wacho kuchagedza kwacho hakuchatsarukaniba mudumbu bara mwana bara ndiwe bata mimba bata ndiwe ndiri kuti ndikuudzei ana baba kuti muzive kuti musha wedu une urwere ana enyu mabhunu asi mabhunu ane chii ane urwere kuitira kuti mangwana muchazowatukirira kuti blood shit hausi kuita tosvinuba iwewe dai wazoti ubva wati nekuti chakanaka chinodiwa nemunhu asi kandinotaura nemi zvakanaka ndichiti zvino mukaona mumusha muchiitike saramusi rakadaro zvinoreva kuti mune muti yakabatwa imomomo yapere upanduka isisina kumira zvakanaka muruzwa ndo inodzoka yakuti makowengana kuganhurirana miganhu kunge vanhu vasingagarisani pamwe musha wenyu unoyi ndikanyarira kuti zii une masoko emarehwarehwa amwe aibuda ekupumhana muchinongedzana mukati meumba munomu uyu muroi uyu azoti zvimwe zvacho zvakodudzire matare ekusakwazisana mukova umwe chete wakadai so uyu achibuda akadai uyu achibuda akadai kuburikidza nematare akusanganika nawo mukati memusha wongu kwete mukatombopotsa maputika rimwe dare rakabva nekumachechi munomu rakanga rakuputika so rakude kosimudza nemadzite zvara kuda kupindira kuita hondo yedare mukati memusha mukazondotsika eukani musadaro kutsika zvikazondomirire mugiya tikuerirana vana vari kusangana futi nedambudziko rekuti pavanonyengetererwa kudai so kune hondo yemhepo dzinongouya so dzosvika koti tada gudhi azvinzwisisiki vamwe vari kurota nyoka vamwe vachiita sevari kuyamwisa nyoka vamwe vachiyamwiwa nenyoka kunyangwe kuarume kwacho arume murunyepere kuti magentleman ari kutorara futi nevamwe wakadzi wavanorara nawo iye mukadzi wake arimo mumba otonyengeswe chimwe chiro pasaidi kuchamuke uchade kuona mhai aunengana shungu peya ana baba mukaimudye mari yenyu yandakawira hapana simba hapachina chachikomwe chisisina mabage foshwa ndiri kunyepa here arume amen kuzonyepa hondo idzodzo dziri kusanganika nadzo medzisiro vana vari kupera kuneta misana ratoo dambudziko ramumba mukadzi kuti achataure hadini zvaoma zvakangooma kuti uti haina kukuta kwadzi kuda kokutira kupi
wakanzwa ani anokutisa mibvunzo inouya yei nayo tuzu asi mimi mauya henyu amwe madzimai enyu haana kuuya panapa padare madzinga akadzalipa angadairanика akadzi enyu aripi vamwe ari kure akadzi kunonzi kure ndo kwakaita sei kure mwangagoni kusvika uno saka imimi nhasi ngozi ikabuda panapa muda uiripa muri mega imimi ndimi muda umira padhiramu kubika mega muda uzowadaidza here paita ngozi kwakuchiti chiuyai kuno taakubikire ngozi totangire pangozi vasina kuziva kuti zviri kubvepi zvichiendepi dairai kuti he ndizvoda kuita vamwe angasizizvo asi kuti haiwa ndaubvunzawo sababa imi muda kugadzirisa musha wenyu waroora hwana wenyu handizvoba imhuri dzatakatenga tikaunza mumusha handizvo here pamwe dziri kutokwarakwatwawo kana dziri kutogwariswawo nezvinhu izvi saka muchavabatsirisa sei munongotanga nekundotiwo mushonga gedzesa here muchati chii vamwe asina kuuya kuti muuyai pano kumanikidza hazvigoni maga mukumanikidza vamwe acho nhani hacho tu pana apa torina kunozoti madzimai acho chiuyai pano zvinonga zvakatioma baba ndinokukumbirai zvikuru kuti chamangwana kana makugadzisa matare emusha akaroora enyu ngange aripo aya matora aya mwacho akadzewa nhukawo kundo yenyama handiti mada kuti wanga wari panapa asi wakadzewa nhiro mwacho mada kuti wanga wari panapa asi waroora wenyama mudi kuti wanga wari panapa hazvina mhosva ini ndichagezesa dziri pano kwawaroora kwenyu nichasiya kana wane nyora kana wane chinyi haiwa ndiwo anozotangirawo bhizinesi patagumira istanga upawo wamwe aiwa kamusati unga vamwe vangamushe kubasa ure kuti mubatanze mari kuti iye auye kunoku zvinodhura saka kuti mbusara kundienda inini baba ko vari mumusha munomu waripi ndiwo atati ivavo kuti ati uya pano iye asikati kuuya udi uya kumanikidza muti murume wako haadi iye acho haadi udi kuti uya mbikwedza munhiri zvinobvira saka ndiwo pandiri kubvunza kuti mimi tikasangana nengozi muda kubikira muri mega mega hanzadzirume nehanzadzikadzi here wakomana nevatsikana daidai kuti ehe ndizvoda kuita ndingati ipona apa chiremba hatizivi kuti zviudaira soro ndizvo nokuti amweni aadi imimi shandai nezviri pagiraundi ko inini ndikadzinga mhepo ndichabika kaimimi ndobva ndagezesa kaimimi vachaenda kuti kwawari ijoki kai chakuwirirana handiti munozviziva kuti mombe kana dzakajokwa dziri 2 pakaita inodhonza nesingadhonzi inolemerwa nemutoro ndeipi saka ndikagezesa imimi joki bva raremera kwawari munondipa mhosva here kana kuti pachawa apa ishe vanhu ava takaronzerana kuti tiwo panapa wanzverenzvere aroora achona asikazokuya panapa asi ri kumabhazipi hawo takavaronzera kuti tinodiwa kuti tisangane panapa nzverenzvere nevarume acho ndipo vari kure vasina kuzokwanisa kuuya ngendaa yemari vadina kwacho alright hapana chakaipa shoko rangu ranga richiti kana vachida vakasununguka panodhibha dzimwe dhibhai nekuti inini pandinorowa mhiko kana pandinogezesa chaiko chaiko dzinoita gore dzisina zvikwekwe nai asi ndinowaudza kuti kana vari vakararamira mukati memusha uyu unenge uine mabasa aya vanogona kusara neuriri ndizvoka dzandagezesa dzadini dzagezeswa musazonditi chiremba hauna kutaura uri kunzwa shamwari yangu ungasazoti chiremba hauna kudini
nekuti ndinodhibhisa yapinda mudhibhi zvikwekwe zvinodini handizvoba koyasara mungazondipe mhosva here kuti aiwa chiremba hauna kuita rudo ndobva ndafamba futi musha uno une mhuri dzimwe hadzina kutouya baba dzine hunhwa dzinotambidzana masoko dziri mukati medzimba dzadzo murunzwa vamwe vane nyaya dzavo dzavari kunzvenga dzawaipumhana pano pamukowa pano dzavari kuhla kuti zvino ndikatumbura chipfu chengwewe chinobude pachena muri kuzwa asi zvatichaita kuti tibatsirane kuti musha unoyu unake wazukuru nyaya dzandanichikuverengera idzi inyaya dzakasiyana siyana dziri mukati memusha ndizvoka asi vanhu vakatarisana kuti tida kunongedzana panapa kuti tione ukengana titukane sonzi wakapera kupumhana wakaunganidzana kopumhana zvino hatisi kushandisa nzira iyoyo isisu tida kuwaka musha unoyu kuti uite chinhu chipi nekuti wagara wakatoita sei waputsika kurunzwa shamwari asi isisu tida kuti tiugadzirise vanhu vazive kuti senemu iyi inotaura chinhu chipi tida kugadzirisa futi kuti hawana dambudziko mangwana nenhasi tida kungoribata tiri pai sechi tiuraye unyanya hwekunongedzana uya nokuti musha wenyu waputswa nechipostori musha wenyu waputswa nekutaurirana mashoko asiriwo musha wenyu unoyu wazara kuti mai B ari kurapwa achidaidzira kuti enda kuna Sisiria achiti ngazviende kuna Chipo wana wedzimwe dzimba urudaidzirwa mazita awo apa mwana udaidzirwa zita hana chaanenga rudini mungona mwana akutambudzika wamwe wakugwina wari John wamwe wakuita sei wamwe wakuvhiringika pamusoro peupenyu tiri kuwirirana zvino ini ndiri kuti aiwa ngatibatire dare tiri pamwe chete kusanganisa iwo madzimai enyu aya asiri kuya padare panapa ari kubawa na wani aimhanya nawo kuenda Burkina Faso kuenda na Sisilia uko baba haana kuudzwa hanzadzi haina kuudzwa zviri kuitika musha munomu zvoreva kuti sungano yemusha hausisina mutemo rasara rade mebadzire kuti musha asi mutemo hapachidini zvino mai wakanopiwa tura ikoko muchazviziva kuti wapiwa tura dzemazuva ano ng'anga dzichamiriri izvozvozve kukwira mabhaziwo kusvika kuti ndikuda nhombobva wanzi endaona tura runditambudza ikoko iwe ndikuda kuti zvebhizinesi zvifaye famba igarai maenda tambudzai dambudziko muende naro aiwe nalo iwe nalo musha zvakunetsa unzanzi musha muno mune nyaya anhari muno makaoma fani ko imimi mafambire enyaya muri kumboite mumusha muri kudonza here kana kuti muri kuputse musha ndosaka makuona neakadzi venyu kuti tiri kuti ngatigarei padare kurambwe uko waruramba kuya nemi padare saka murudiwa aiwa taura chokwadi baba mamuda mbovharidzira imimi saka muri kudiwa asi kudiwa saka pakadaro pasikugana saka mwamabhachura ka nodi ngotobhachura kuti mbamwacha musina nyaya pamwe udini ngovata ona nodi zvonoziva hapana saka regai ntaure hangu pachena kuti ucharangarira soko ratakati aiwa wakubata misha yenyu hapisivi munotongwa ndakazvitaura ini aiwa ndakazvitaura petikoti government zvosiyana kuchiita manje hapana kusiyana bakani bambo wani akatotongwa mwatongwa wani ukauraya munhu mapfa imwe
Aiwa ndio ilipo chini. Tese tungwa. Inotongwa ngowa kwe. Bambo mbonyara hii. Do cha hizo chiremba. Do cha hizo. Mama ngati kwa hizo yemene kana kuti siafuma. Ndo dara. Warora uye uno. Zote. Andizvoba. 1 2 3 4 5 7 10 andizvo. Kune dzimwe dziso dzinotaurwa kuarora anakomana pasina. Andizvo here. Dzimwe dzinodziswa anakomana. Andizvo. Arora pasina ndizvo. Andizvo here. Dzimwe dzinodziswa nemazeta yakuuya kwaita so. Chimbogare pasina arora achikurukure nawo achionesana. Anateta achigadzirisawo dzimwe dzaanogadzirisawo dziri kuitike mukati ndokuti mushaka. Andizvo here wadika. Akuchina. Zvino zvinezvi. Anateta acho amwe ari kupumwa. Amwe kwaakarurwa kwacho ari kupumwa. Mhosva dzasina kupara ti. Otwigwa masoko heki. Zviri kuitika izvi. Do cha hizo. Do zvemene izvo. Musha wenyu unoyu pane nhau yandiri kusangana nayo. Asi nhau iyi iri kumira iri dare remunhukadzi. Asi munhukadzi uyu ndikanyarara so ndichicherechedza ndinonopiwa nhau yemunhu akuita seanonyunyuta kuti aiwa pfuma yangu haina kufamba zvakanaka nezvinhu zvanga zvina kuitwa musha. Asi munhukadzi uyu osvika kosangana nedare rekotukirirwa kuita seanopumwa uroyi kana kuti kutaurwa makobvu nematete mukati memu. Nekuti ndiri kuona pane mhepo iri kuita seiri kusimuka asi mweya uyu uri kuita sewemufi asi ari kufa atsamwa nenhau yekutukirirwa kana kuti kutaurirwa mazwi ekupumwa kana kuti kunongedzerwe kutukwa kukobvu mukati memusha. Ari mukadzi womusha ari kuti mwana womusha zviri kubata kumukadzi zvikazobva zvakutotererana futi nekuwana wenyu wawakuenda kwavanondoda kuuroliwa wakundosangana neminyama yekundopumwa chausina kuita ndiyo hauna nekuhura wahura akomana naniko ndasi uri kuhura pasina nenyaya. Now we munosangane nayo. Ndizi kuwanda kwa vanhu macho. All right. Pana pana ngatibatsirane masoko yebo. Pana wasiya pana nwasiya. Kumbiro yo usimu. Ndio akasangana. Sasa musanyara zvapano akamusanyara ndiro matarati. Izi. Brenda ngata nanguruzi yakambasana. Munyara. Wamtoro yana mama. Mopana roka. Ndikuzo kutwara papasi yapo kubata sana kwatakaroriwa kuwe mhosva dzatinenge tisina kuzowadai iwo usina ndikusangana nadzo kazhinji mototona tatodai ndo rimwe dambudziko racho yakatokurisa iro kuzowadai usina chawaita sazoti kuna akuru yeyo zvataurwa kuti uripo here wakaitirwa wakazonga ainowo mari dzake dzisikazofamba zvakanaka dzataurwa dzikanga dziri dzo dziri kukonzeresa matambudziko aripo Fuma. Right. Koi nhau yakuita seyakaseti mumaoko erudzi runo. Vanakomana verudzi runo vanoshanda kuona avo wavhurirwa gwara rekushanda. Kushanda pi zvekuti munhu anoshandawo nechinangwa chekuti ndinoda kunzwawo mwana wekwanhingi uyo. Handizvo? Anounganidzawo kapfuma nditengewo kastendi. Handizvoba? Kaita kamari kayaka kakandokwereteswa munhu kudai kuti kachadzoke iwe bechu
unopotsa waroverwa mari yako imwe ndondondo wamwe wasenza mwedzi wapera panzvimbo yekutambira pay ari kutambira statement wotosiya nemari iyo iri ikoko ndakutsvaga pamwe ndakutsvaga zvimwe uri kuzwa ndinonyepa anakomana ndikunyepa matambudziko ndiri kusangana nawo mukati memusha wenyu uno John ndiani ko John? John panapa. Baba. Di baba. Ha? Uripi? Akashaika. Akashaika. Mambo John. Hey, ja. Asina kumbokubvunza yo. Zvino kana wakaenda wakanobata mutombo wakabata wekuti zvinhu zvinake mutombo uya nhasi uno uyu hapachina madiridziro bane magadziriso nhasi zvakungonyangarika zvakunetsa mukati memusha mosha yacho tinoipana ha adairisa ima nawo zvinzo wogara zviya baba wakasiya imba kuHarare ngeyedu ndizvoka wakasiya bhazi ngeredu wakasiya ngozi ngeyani zvita uviba mwanangu zvita uviba kana imi nhasi mukafewa kumunouya muchitaura nhasi ndabva ndazozviita nhasi katatu zvinotauwa zvita uviba kutongofungidzira unza wazvinzwa kuti zvikaenda mudana unozvitaura iwe wai ana umboomba ndinoenda information character chirungu icho nazvo asi uchitoziva kuti zviri kuitike mukati memusha mwazwa atete angu ayo akaise chuma ayo atete angu ayo ari kutukirirwe kwawanogara ayo pamwe pacho nechawasina kutadza wanosvika mukati mekutukirwa pamwe pacho vavakarera twasiyiwa turi tunhata wofukidza iwe wofukidzira nhasi zvazvi zvigagairwa panzvimbo yekuti mwakaite basa mwakandidini mwakandichengeta matendo acho kunzi blood sheet uri muroive iwe urundikanganisa kuti ndisagare zvakanaka usayafumaka usayafuma saka ndaizokumbirawo wana baba mugare pasina natete uyo mutaure naye achiri mupenyu musingaiti hasha musingamutuki musingadini asi chimbomubvunzai magariro ari kuita sei ari kuita nekuti pane mumwe maari kushungurudzwa wombunyikidzwa woitwa sei zvichazobara pfukwa mangwana zvekuti muchazoona amwe anhu achiuya pano nembudzi nembocho kana taakupotera nekwamambo akurwariswa nekuda kwemunhu wanozomutanga ari muroye kana kuti anga aita sei asi kwete kuri kuda kwezvinhu zvawaita munhu ari pai ari mupenyu zvozobara chi uroyi mandizwisisa yebo zvimwe zvatende kumwe kutaura kwacho kuri kobata futi kumusha kunoku kuna amwe masoko ari kunotapukira achiende kunodirwa uko kwakaende mwadzitetai muri kuzwa musha wenyu uri kupi tete musha wenyu uri baba
Munozviziva here utete wenyu ane mashoko ari kutaurirwa anorwadza wakambogudza kana mimi munozviziva Wakatombotaura ndizuro waitaura kuti wazokona gana navanhu ndinesi vandituka zuro wakataura vazukuru vanogara navo vanesana wachimutukiri ingaa musoro akashata wefana wambokura here hakusati wakura maningi udiki watikura ndiumwe vakutaurira kuti wari kundituka wachiti chii masoko efana here vaonengoti kwanzi apite kuri muroyi kudini oyo anosakatauzera kanitaura zuro zuro saka imi baba muri kuti mashoko ewana here kuita sekunge hapana nyaya uye udiko mwacho uchakadai kungo ndiyo wakura mukuru wacho kwayo wakanaka iko akadai kandokanoshauda mbuya ako ndikuti kutsunga chiti akada kurohwa chiti kungopanga kuti usatuka mbuya ndoyafungwa yangu saka mi muri kuti mwana mudiki uyu mukaona usinza muromo wekuti iwe unoroya unotaa kutorepi muromo wo muri kuti mwana mudiki ari kutaura hamusuzwa kuti idari riri kubikwa pamukowa aba hamusuzviziva aba ewo kaone mwana uyu akumire kutuka pamukowa riri kutaurwe mumba rinenge richibikwe mumba kana kubikwa mukatini mazwa here musharuka ndingada kuzwa kumanekesizo nekuti apa mudiki ndakuzwa kumanekesizo mbuya kanorowa dai iyo kuti wanorowa usaka sokudaro dai manekesizo mwana wacho wakura here achimgozo isikana mukuru were kadoko kacho kari makuru mangani kaya makuru mangani kakuraya wakasiri kakura sokumasoko akagara manzwa here chiri kureketwa apo mwana uno haabhuyi zvake pamuromo wake zvinopinde mumunzi dzake kuna anokona hakureketera zvipinda munzeve make ozobudisa hake kuna mbuya ake anozomoni padhuze vanofanira zvinoitika here kumhatso kwavo kuti zvinoitika tiende mberi ngekuti nguva yaitopota iyi nezvakawanda zvakamire kacheke chitoapopotera apapo basi ndizoona atotaurwa kuti ndozvikanoita ya tiri kuwirirana apapo ndiri kuzama kukuonesai bridge yenyu kuti muri kuona here randa ndichitaura riya kuti kune mhaka dziri kuenda kunotapukira kuenda kotera wakunda nai wounotwigwa risiriro nai nemwoyo maamuchiti dai wambotidomera zvibude pai pachena ndokuudzai kuti he uyo unosikutika pamwoyo mazwa uyo ogere apo uyo ndiwani uyu eye uyu ndiri mwana wapano baba wako ndiupi akashaika muri uri chikoropo uri chikoropo akaroha chadzozviona vanotarisa vanoti aiwa zviri right stereki asi zviri kungowawa nguva diki diki zvowawiratu asi chawakatadza chaicho ndikuchishaya asi ndaona dare ranomisa kuita kuunga manyarara ese achiri pamusoro peupenyu mai wako ari ndiye upi taona mazosvimba misodzi nevana venyu aine nhau dzakuitika mukati mevana venyu
dzichanyanduke uno dzichiterepi asi gumisiro yacho chine chiutsvagwa ipapapoka kongobvonyonga dzimba chete. Dzimba kana dzabvonyonge kaka wodini wouye kumba uno uri wandiri kubwereketi naye uyu waimbozvione muzvinyi izvi waimboita mafoni wasangane nemasoko awo tonyepa asi zvakazondoperera mumba undoti zvino ndinodini sorry makabatwa zvebaba makabatwa ndangoti nditi de bichana inzwisa che zvino mama wakamudza mai makamboudza mai mama dini makanyarara mwakati shinga ndicho zvinoita shinga mwanangu ndicho zvinoita umba shinga asi mhuka yako inovhima tsuro aipotsiba kuti kwata aipotsiba kuti seu unonza kufarangu asi anyarara paita jambwa nemunyama pamuri comrade chamusina kubata kana kuita chodzoka chotaurwa pamusoro petsoka dzenyu moita semunongorevererwa nepamusina unyanga dzakana kudini iyemi mune nhau dzemhosva dziri kutaurwa mukati memhuri iri pano asi mhosva chete sedzinosimuka dziri kubva mukati menzvimbo yemabasa dzoita sedzinotekayira kuya mukati mechinyi memisha asi dzichanogadzira matare echinyi emhosva dzotagadzira matare echinyi emajeri. Muri kuzwa here wakomana? Chenjerai pamuseve upi? Chenjerai pamuseve upi? Chii chinodiwa mukati memusha uno? Munomu muda kunyandurwa kuti matara ari mukati memusha uno uyu aubude pachena. Kana abuda pachena zvinozochidonzwa chimwe nechimwe chichimira ngemutsetse wacho. Ndizvoka? Asi zvatichaita manje sezvo kubatana kwevarume nevakadzi kwakaparadzana, taugadzira nenzira yakanaka ine hunyanzvi inosiya musha wakamira zvakadini zvakanaka. Tiri kuwirirana. Tawirirana here? Ndisingati iwe mira nezvako, iwe mira nezvako, iwe mira nezvako, iwe mira nezvako. Nekuti kuna wamwe wane chikuru, wamwe wane gonyeti. Mwana ndi musuu. Andizvoba? Umwe ane rori. Umwe ane chikochikari, umwe ane bhara. Asi tikatarisa ese matambudziko ese atiri kungotora tichiaisa futi mumusha 1 aitarisana nedzinza 1. Ndizvoka? Saka kuti tiafambe zvakanaka wazukuru tinongotekenywa tabude pachena. Ndizvoka? Kana tatekenywa tabude pachena. Kana abuda pachena imimi makagara panapa ndimi dzinza racho richatanga kusunga chisungo chekuti gonyeti riendepi mberi. Asi imimi mukabvuma kuparadzana kudai hamuna chamunoumba chinodini mashinga kundimirira. Saka inini ndichaitawo basa rangu semagonera ndinodini. Saka chandichaita chada kuwirirana ndechekuti matare nematambudziko aya kune akaromba, kune ane ngozi, kune ane chikwambo, kune ane mibababa, kune ane chinyi chaakukonzeresa kukengangana nyakuti
akaenda kwa madzibaba wini stage achitora achisa kuna Maria asina mhosva, achitora kwa Judy achisa kune asina mhosva, kuti wangu ndio ngawarorwe, awa wafani kurorwa, awa dzati nherera ndizo bhini. Zvese izvozvo handiri kudaba. Umwe nomwe achamira nebhazi rake. Yebo. Anatenda umira natenda. Ana zubuko na zubuko wake. Naenda Afrika yachi. Mukadara mukatigonera. Mukatigonera. Batsire ningakuite nekuti dzinza renyuka raita zhara rafanike zvigunwe zvangu soko. Saka pada kuzama kuriumba kuti rimire zvakadini zvakanaka. Vana ava vasare vaine muono wekuti vana baba izvongo waripo apa takagadzirisa. Nekuti zvimwe zvinhu zvakudikana munomu kuti zvitove negwara kubvondora ndiko kuti timire zvakadini zvakanaka. Nekuti tinondonyepirana kuti Michael ho, my nini, baba nini ho, Michael ho. Aiwa ukataura kubvisa chagumi kuchechi maikani. Yes. Promise huru wakumhanya kubvisa chamufundisi. Asi kunogwiwa usikumutsa navane uya ari mumba mune panapa. Supasana. Jesu wacho uri papi? Hapana. Ndikusangana nazvo izvo. Wamwari uchengetedza urwere huri kunetsa mukati memisha. Munhu ari kumhanya nemwana eganzu. Taurira vana baba ndo dambudziko riripo, todii toita maonera pamwe. Nekuti ukaribvisa pane umwe mwana ari kuenda pane umwe mwana, obvisa pane umwe roenda pane umwe, dambudziko 1 richakuhirai 5000 riri 1. Panzvimbo yekuti alright rakanganisa uyu 1 uyu, patichitoribatire tiri ipapo tobva tagadzirisa bva rapera, rege kuti pane uyu pane uyu pane uyu pane uyu pane uyu pane uyu muri kuitei? Ndakagara hangu pano, ndaane vhiki ndiri pano. Na mai kuru vangu mai Masunungura tata kuzi inini zita rangu inini Irene na Rudo vakati kugara Matara ndo vanotozvigona kusiya mabasa avo, toda kuona kuti vanozvigona here takadai. Saka meno tatoteiwa tiri ture tatoteiwa asati tyingo takauya kuti tigadzirise zvemutauro zvevana izvozvizvi zvimadzitete ngazvigadzirwe zviperi. Ende musamadzokere shure, ende mazita anga wataure kusvika rori razara. Asi pamberi nekugadzirisa musha wenyu nekuti aya ana sekuru aya ndio achazomira nemwe. Ndio ana baba echi emangwana aya. Tikaregerera aya ka taitei. Tangofanana nezviri kuitwa neakuru zviya. Yando hari sisina muchengeti. Kwayakananga kwayakananga. Ende kuti uzotaurwe mashoko iyayo nyaya yoda kuvhizwa ndeyekuti ane mapitiko takapfeke matirauza ndi asida kuonorwa about ari kupera kuyisa anhu aya. Saka anotye kuti hino ndobvondora hino manje ndosiya ndadzibatanidza tapo ndadzibatanidza amen. Atitorina rufaro pana asiti tata ane rufaro nekuti zvinonetsa ka kusiyawo dzimba nemabasa, kusiya kuti vana vabvira kare neso hati zvina kutinakirawo ungori kubasa asino vasina kunakira wozozi iwo zvatofamba mumaonini kune mawhatsapp kuti andiwana nhingi nanhingi vakatogara kwamaita kwataiyange kwamukomai ndo mukoma wangu ndo kwatakava tichigara tichingousidzana neana aroora edu. Asi unoona kuti munhu apana wakambonongedza kuti nhingi akashata, asi ana hwenyakwesa aripo mukati mwemba. Handitika sezvakadaro hatidi kuti isusu mazita edu ashate kuti takauya kuti tigadzirise musha chichemo chevana nesuwo tibatane pamwe chete sedzinza. Ende hazvinakidzi kuti mwana wane akachema moti kubatana kwenyu kwabatsira. Hakusingori kubatana chete, kuna watobvisa Sirivhini ndarama dzawo wamwe zhinji wamwe shoma wamwe wadini. Muri kuona kunge wari kuonererwa asi wari kutogadzira upenyu anoda neasingadi. Zvimwe zvakaitwa newakaenda zvakuswinya imimi. Handizvo tozvigadzirisa sei? Hapana. Wamwe wanenge wane zvawakaita mumasango maomo kuti zvinhu zviite misha wekumaminda wekumasitoro wane magonyeti wemakombi wenyu. Muri kubatwa twese usiku. Handizve? Asi suda uyambira noti ngatiregei kubata kakanyangara kanozoswinya mwana. Mwana akuerenga mabhii kuchikoro udaiso kumwe kwese ukanogona musi wekuti tesi kudali zvikona diba aruna tuzvidhoidhoi nguva ichindokwana basi madziso bherengene.
zviri kuitika izvi mukana watopfuura zvichireva kuti 9 years dzasenza mwana asenzera pai iyo chibhadhira neschool fees mweya yakaipa iri kuita mabasa akadaro tiri kuwirirana mimi apa simukai muendewo ndindomboshanda nevanhu apa chimbovhurai gipi chimbodaidze hondo dzandiri kusangana nadzo iwewe une chichena uya iwewe ya wewe ya wewe ya iwewe ni mwana iwewe ya zvakanaka ombarume tatekaira tasunga mutatu takumbirira mabvazuva nekumadokera idzinopwere dzako dzatekaira dzatambura chirimo nemainza hondo dzinotekaira kumabvazuva nekumadokera haiwa dzimwe dzinotsvairirwa kumapeto dzimwe dzinotsvairirwa pausiku dzimwe dzinotsvairirwa pamharadzano dzimwe dzinotemerwa nyora usiku namasikati ndoda kuti uwasunungure ombaru yewa nemakona tiwasunungurai zvakanaka takumbira matare tiwasunungurai toneombarume taikumbira zivo nepembedzo yakanaka wavanotema mabvazuva nekumadokera tine rombo remari asi inoperera mumaoko sunungurai dare inotenga zvakanaka ombarume kana kupasiwa sunungura tione pamusoro peupenyu hwavo pahondo dzinotekaira chirimo nemainza dzavanochemera pavanonamata pavanopfugama usiku nemasikati vachinyengetera pamusoro pehondo idzi aiwa akachiswatudzai nekugadzika imba zvakanaka anonzi Maria ndiani karavasa zvakanaka ombarume tinokumbira zivo nepembedzo yakanaka yatinotekaidza mabvazuva nekumadokera tabvondora gungwa sunungura tione vana vari kuchema vanotekaidzwa usiku nemasikati pamusoro pematare aya avanotekaidzirwa mukati memusha aiwa tinokumbira gupuro negezeso yakana mehondo tiwagesaka mukati mematare tiwagesaka pamusoro penyika ino ravakabata nekuparwa chiri sunungura mukati mematare sunungura tione ombarume uyatoni aiwa simudzadare raira hondo dzoseka dzakatekairwa kuti ndochigaro aiwa sunungura toni uko uyatoni famba toni famba tikurukure newe pamusoro pedare ndazvionaka kuti wakagara wakarembera pamusoro peropa rake ko chii chakatadza kana kupara uya uzvitaurire wega nyaya inopera nekutaura nyaya iperi nekuchema kana wakakanganisirwa sahwira nyaya inolipwa wakaurayiwa unotaura wani wakapondwa unotaura wani saka unosvika rini uya wonani ndavhura dare
Uone ndavhura dare ndinoda kutaura newe. Uyatoni. Kana wakatadzirwa Sawira, nyaya iperi nekurwa inotaurwa. Sawira mangani andaperekedza pasi rese. Wondoti kataura. Kana wariwo akaukanganisira, wariwo ndiwo akakutora, ndiwo akakuponda, ndiwo akauraya, chokwadi wanofumurwa. Totaurwa komana makanditazira, makaita so. Nyaya iperi nekuchema inotaurwa Sawira. Kana wakauraiwa mukati memusha, kana wakakuzambaza, kana uri wedzinza, uda utaure. Wabvira kare uchifamba pamusoro peropa remunhu iyeyi. Ndichiziona ndichinyarara. Ndikati aiwa chiteka tione ndikwanise kukurukura newe. Shunga dzipedzinyaya. Uya. Aiwa Sawira, uya titaure. Uya taure zvakanaka. Gara zvakanaka tikurukure Sawira. Gara zvakanaka tikurukure. Kwete kuti tirwe. Nyaya iperi nekukana Sawira. Kana wakakanganiswa mukati memusha, kana uri murora, kana chiri chinyi, wakavhiringidzwa mukati memusha, nyaya inotaurwa. Omba. Ngatikwidze maoko to. Ngatikwidze maoko. Mondo. Sinoruma. Tora wako kwenda. Uyati kurukure Sawira. Kusvika mumatare ndinokutambira. Haisi mhosva. Asi kutsvaga pekupotera kutsvaga muromo wokuti uone kutaura Sawira. Ini ndinofarira kukugadzirisai. Imika wakafa nenzira isina kunaka. Chingave chikwambo, ingave ngozi, ringave shawi, chingave chii. Kupotera pamunhu kutsvaga kuti nditaure. Uyati taure Sawira. Ine pano Sawira. Ine pano nenzi Nyamariodzo. Ndiri gamba revatangwena. So kuda kutaurawo newe. Kuti utaurawo nyaya yako. Kugara kwauri kuita pamwana uyu. Utaurawo nedzinza iri. Nasi munhu wese alipo. Kana wakatsikwa nemotikari. Kana wakaurayiwa. Kuti wakachekwa. Kuti wakaikwa musitoro. Kuti wakaikwa kumaminda kumapurazi. Kugadheni kubhinzi. Ndiwo ruziva nyaya yako. Unozvitaurira varume inini ndakakanganiswa pakati kuti wakanerwa uchizvisungirira ndiwo ruziva kutadzirwa kwawakaita. Ngatikurukure Sawira, wakasimba here Sawira. Usatye kutaura ende usapedze nguva yaumhanya kune rimwe basa Sawira. Ngatiite pau timanye. Ngatitaurirane pachirume kusimba ombarume. Dai rako tinzwe wakadini Sawira. Aiwa taurisa. Toda munhu anotaurisa. Unoona kana takadaika dzinza rese riripo katoda simba ndikuti unyatse kutaura wese wazvinzwe kwete kuita kutaurira pasi. Hapana akachakutsika. Nyangwe dai wangu wakatsikwa kana wakagara pamachira aya unenge uine simba rekurwisa chipi nechipi ufamba pamusoro pemvura. Nekuti walibandwa wanenge wari kuzvinzwa. Simukatitaurirane Sawira. Ngatitaure, utaure nyaya yako. Zvinhu zvese buu. Kana uchida kulipwa, olipwa. Nekuti nandipo pakukuvhara kana kukudzinga siri pakuti utaure nyaya yako. Andizvo here Sawira? Ndipewo ane dora. Ndipewo dora. Ane dora riri padhuze. Wani dora. Kwidzai maoko ana baba. Pamusoro Sawira. Iri dora ndikupiwa nedzinza itai kuti abvuma mhosva tione kutaura newe. Uyo muteto wekuti tione kutaura newe. Pamusoro Sawira. Yeunoka mutete wabviswa nedare. Kuti aiwa tiri kubvuma Sawira kugona kukanganisa zviri muwanhu. Takukumbirawo kuti titaurirane mune zvakanaka. Chisununguka kako. Ungatsamwe ukati aiwa wandidadira. Kana wakakanganiswa Sawira unotaura nyaya yako. Ndakakanganiswa so. Hazvina kunzi kunyepera kana kuti ntaura nyaya yako tinzwe. Ndinokubatsira ndiripo. Ngatichitaurirane tinzwe. Chitaura tinzwe.
Wakaitwa sei Sawira? Taura tinzwe. Ha? Taura tinzwe itauti ga tono zoro dza mutumbi. Une mabhodha ako akangopararira mumusha. Mabhodha ako uruda mabhodha ako. Mabhodha ako anofambiswa zvakanaka ba. Oraiti unonzi ani Sawira? Maimbengo. Maimbengo. Munomziwa here? Ha? Bengo wacho uri pana. Zvakafamba sei? Iwe wakafa zvakanaka here kana kuti hauna kufa zvakanaka? Chii chakaita? Soningo wakuchemawo futi mudhara. Watanga kuchemawo ndiye mudhara mukuru wacho futi. Ndakudzikisa kecho, ndakudzikisa bicha na wakuchemawo ndiwe. Paipa. Wakuchema washarupa waya manje. Aiwa chini. Ndakabvunza kuti Maimbengo wakaora muzi mwiri. Maine. Wakaora muzi mwiri. Nyoka chima manje tozechi. Todo kuziva kuti wakaora muzi here. Mabhodha ako akasaya kugwe zvakanaka. Asi kuziva. Chii chakaitika Sawira? Anditi watobuda kuti ndibatsirane newe. Ndakubudisa kuti nditaure newe. Saka ngatibatsirane ndikwanise kutaura nedzinza iri. Tirongerane. Kana pane zvisina kufamba zvakanaka, kana pane zvoda kuenda kwana sekuru, kana pane zvisina kuitwa nemwazvo, taura tibatsirane. Nekuti kana wakudzoka uchibuda so, zvinotaura kuti pane paune nyunyuto nechigumbu, pane pasina kumira zvakanaka. Tinoda kubatsirana. Mabhodha aifanira kunge akaenda kupi? Waida kuti aende kumba kwako here kana kuti aitofanira kudini? Akapwanyiwa. Musha mandakaroorwa. Mabhodha ako akapwanyiwa mumusha wawakaroorwa. Maimbengo wangu akaroorwa kupi? Mwana wacho ndiri pano Mbengo wacho. Mabhodha amai akapwanyiwa kupi? Mabhodha amai akapwanyiwa ndi baba. Apwanyiwa ndi baba. Takazotenga mamwe. Tingaendesa kwana mai. Saka oti mabhodha angu. Zobve kuti ana mai murando aona kuhamba pakanaka. Takapa mabhodha awo nemombe dzawo. Bhodha ringu satri. Mafire ebhodha iri. Taisi kwesadza nemai taenda kuchikora. Baba pwanya bhodha riyari rine sadza. Akazoti ndinofanira kuiswe mapisi emabhodha paguwa pangu. Asiyo mai akazovigwa ndisipo. Mapisi ana kuzoiswe paguwa pangu. Tochotenge mamwe kuendesa kwana sekuru, uchotowana sekuru. Saka mai inditi mabhodha awo ari chigumbu kude kuti ana mai awana kuisa mvura ndo pandau pawo. Zvese zvakaenda baba anga atofa. Mabhodha awo akaenda, mombe dzawo dzingaenda. Kana wachine chigumbu kubviri kwana sekuru murando awana kudini? Awana kusvikisa ngemuteto.
Zokuti baizo kuti mudziro kwawo akatambiswa mabhodha asi muri zichaiwa vaifana kuenda mabhodha. Ya mhatso imweni kune mhatso yakabakwa mai vangu. Yakaino mhatso kwa mai kwataita ana kubakwa kwawo mudzimai imba yacho imwe chete asi aibakwa na mai yangu chao apasisina. Pasara ana akoma saka ndiko imba imweni. Ndipo kaini mabhodha iwayo. Pasikapa. Randatekaidza ndichitaura mukati memusha kuti kune murandakadzi unonyunyuta pamusoro pepfuma. Kune pfuma isina kufambiswa zvakanaka yakumutsa mhepo yepfukwa. Mukati memusha dari rangu harina kudairwa zvakanaka zvinoti fo. Amwe akati haho ye. Hino ndinonyepa here sahwira. Tapapa. Atina kuziya manje. Dairaika ona sahwira. Tapapa. Mune nhau yepfukwa yakapumwa mukati mechinyi memusha. Munhu murandakadzi ukamupwanyira bhodha unomupuma uroyi. Muri wakadziwo muri pano imi. Nyangwe imi muri ana sekuru. Mwana wenyu uyu akarorwa neni ndoputse bhodha rake uyu kupwanyire ana chikafu bhodha riri mune sadza ndarewei nai mwanangu. Chinzwa murandakadzi wakasiya aisa mhiko kuti kana ndafa mapenhu ebhodha rangu munoaisa paguwa rani rangu ndigozomuka zvichireva kuti nyaya iyi tiri kuitorawo ngediki haisidiki bai. Iyi nyaya iyi kuitaura chokwadi haisidiki bai. Ava sevana vakabata roho yavo yekutenga mabhodha vakaendesa asi mufi anga aine shungu. Zvakutaura kuti mufi haana kufa zvaka pamwe kuda azofane kufunga afane kudii BP kurwadziwa kushungurudzika ndutu kusvika usiya ndaisa mhiko inoti ndikafa paguwa isai bhodha. Kune mukadzi akamboisirwa bhodha paguwa. Murandu musha yapinda mbai apa benda baba inera we ndiani wako iwe muningina hantasota kuti napaya kuti mwakasiya makombi edu tese akaneyoka cha serious uchinitarisa uri ikoko ndi baba yako zvaiti mabasa ndi baba ndio Christmas box makasirwa wafana msati mati ndiko kuti mugare muchiziyani akadzi kutika pakatsika remberere kumashure rinodini ndiro futi riri kuitwa newarora wenyu wani kupumana kwauri kuita mukati memusha muno muso amuchazivi kuti bhande rekupumana riri kubvepi riri kuperera papi riri kubvepi riri kuperera papi mazviona ndaizosawira handisikuramba akakanganisika handisikuramba murora wona kunyangwe nemhuri iri kuchema wana wese wari kuchema misodzi pano newe uri kuchemawo misodzi pano kusaziva mafambisiro akaitwa dare rako kumberi kuti rakaswatuka here asi kana anga rakaswatuka harina ko iwewe kutadzirwa kwakaitwa nemurume wako wangoda kuti paripwe sei ungapiwe ng'ombe yeumai ukadini asi kutadzirwa kwangaitwa nemurume wako achipwanya zvinhu zvako uri kudei taura nyaya ndosaka tabvuma mhosva iyi. Ngawaite sekutaura kwandakaita. Ndikataura kuti kunoda mombe ngani 1 here kana kuti 2 here kana kuti ngani kakwendi mumbiri vaite sekutaura kwandakaita. hanzi ngakuende mombe 2 waite sekutaura kwamakaita. Ndinofunga kuti pamwe pamakataura dzinza rakanga risiripo saka kungozvitaurawo nhasi munhu wese achinzwa kuti tikwanise kubatsiranawo newana wenyu kana zvichibvira nekuti bumbiro redu ruti chaona uyo chaona ini chaona uyo chaona ini tinoda kugadzisa kuumba musha kuti uite chinhu wani.
kufambisa zvinhu neurongo ndinenge ndisina chimwe chinhu chandinenge ndichabata kuti ndairwadziwa ndichishungurudzwa mukati memusha kuroora kwakange kwaite murume wangu ndichipumwiwa inini akanga atora umwe mukadzi ndaivopumiwa wanga urunzi uri muroyi mbozva dzese dzichiuya kuzoperera kwandiri kana kuri kurohwa ndairohwa zviperera pandiri ndikagurwa ruoko rwangu zvichingoperera pandiri Ndizo. iyo yasunga mutazvi ndinokubvunza mai pazvinhu zvemunobhuya ndinozvizwa handiri pagowa penyu takapaise buwe tinochoisa pari ngekuti pane buwe pagowa penyu tokwata buwe riripo tise mukati kati todini ngekuti pane buwe mabhodho akafacho mabhodho acho ungosveta ariko kumba ariko osveta ariko kumba handinga chakupinduzve pane izvi zvakaitika pakundivakira kwamakaita chingoendai panzvimbo yandiri yacho munongoisa kumusoro munoita munongochera paseri pedombo paya kumusoro muise mabhodha acho ipapo mungovhara kudai toita tofamba notenda ishe asi anasikuru ariyo ndinoabhira aitori nguva tinoita masimataurirwa zvaitwa adzungupenga nai dzatakaendesa apa dzinodini kune dzakatoenda padhuze dzakaenda takapana mai asi paurongwa mahambiro aho hakaita pakaita chidofu ngori mumbi dzakatotengesa chinhu chitoripo ndinotenda mai ndapaswa ndinopagadzirisa ko pakurohwa kwamakaita muchidimbuka boko musharo wenyu wamataura ndiwoyu chete zvakwana here nekuti iyi imhosva yakaparwa nemurume wenyu ndizvoka zvinova zvaakukonzera kuti mumuke kuita pfukwa yamakutekaira mumusha mukati memhuri sazvizvi ndakange ndakataura pakundirochaya kwaaindiita ari mupenyu wakatadza kuzvizwisisa apa ndodzoka ndoremedza mhuri yangu vakafamba ndakambotaura pamashure vakaendesa zvinhu zvakasaita neurongo vodzoka chiwo chichanetsa vavagona kufambisa zvinhu muurongwa kana vakafambisa urongwa handina chimwe chinhu chandichagona kuchema nekuve ndichapomera nekubata mukati memhuri yangu aiwa zvawabudirawo matare mangu ndinovaperekedza kana vachida kuti ndinge ndiripo sezvo ndatekenyawo kuti chokwadi chibude so toona kuti mafambiro atiri kuita ndiwo here ngazvidhure ndichifambisa dare rako zvakanaka zvinoita kuti urare pasi handizvoba wataura hondo yako kuti ndaipumwa ndaitukwa ndairohwa ndikabonyiwa maoko iyo baba mama tutaurirwazve nemaswiti 16 yenyu yekuda yeyoyi makoponda wasina mhosva makaripa apa ingamukudai ingabudai ani makaenda kozvinhu zvamaimombezvi wanga akamuka here uri pamudima uyu kumba kuti amukisa kuri kuti sangana pano tanga daidai mukambobuda iyo anatete muri kuiona iyi hamuchadairi musheka maundoti
Rasta. Nukuiona zvi? Ndiona baba yako kana. Kune kwazvakabuda kupatecho kudharwe. Iyo ndiyo muzukuru. Kabva ng'ombe dzavo nemabhodha avo. Mabasa evarume wako aya. Wotyora mukadzi boko nekuda kwanyachida anga auya. Chatadzwa uyu chakuperera kune uyu, chatadzwa uyu chakuperera kune uyu. Abve uko pwanya mabhodha echiwana ekuchikafu. Kamani iyo. Iyo aya ndiyo anodo vakadzia iri yairi yaya nadzikura kwa asumukwa ubashi. Mai kundoona kuti mzee maziwa kuti mai kani. Kutsumba ukenga madziro, kukenga kunzwara dzimbopere pamwe. Ndazvinzwa muchemberi. Tichaita sekudaro. Tinokumbira musunungure mwana. Nyaya ifambire zvakanaka. Saka marinzwa richiritaura kuti mune pfungwa iri kutekaira mukati memusha wenyu. Anodaira akati zvipi? Ndikati mina ndikupangidzeni madura nguo. Shumba yegorongozo alibarwa ari kuzvipa. Dau! Tainaro futi. Vondo. Ndinochibondora. Shuwa ndinochibondora chete. Bondo. Zvimwe zvacho zvikuru ndichangosiya ndaisa magiya basi. Zvinotubuka ndaenda ndonyarara zvangu. Fanike mune makedha ndimo zvinoda kukaudza imomo. Zvibhakera zvacho zvinobudamo mai zvangu ini. Chizoro rako. Chisunungura to. Ndimwe munonyeperana kumachechi kuti kwanzi wakafawa hawadzoki hawamuki haazomuki inyi nemo ndende munozomuturikirawo Zireba tizimani. Zvakanaka omba rume chii chingabata nokunetsa tatekaira mabhazuwane kumadokera apo nepapo taikumbira ziwo nepembedzo yakanaka. Sunungura tone pamusoro pemwanasikana. Ko makamutemera nyora zvadi? Zvino munomushandisirei? Mosha yake ndei? Aiwa manje nhasi tinorwa kaparopa iro. Tamai paropa iro. Kwete! Mungaite gakawa pamusoro peropa rake. Mumiita chikorobho. Zvakanaka chiri ngoma. Wotekaira chingetai muteto uyo baba. Zvakanaka omba rume. Pamba toni. Sunungura chachasikana mukati medare. Uya? Uya toni? Kwete! Raira hondo dzose dzosimuka. Tekaira zviri pasi pemvura. Simudzaka wakaisa mabvura awo ndokumutemera pamusoro peropa rake. Nhasi wosidzirwa akautayi wakandiwo kagadzirako. Uya toni. Munozopiwa mushonga yekugezesa. Pane hondo inomboya ichibata pamuri ichiregedza so. Ichiregedza so pamunonamatirwa kana kuti kunyengeterwa pamunonyengeterwa. Pane hondo inombobata pamuri ichimbokudonhedzai, ichimbokuvhiringidzai. Komana wangu ari kutaura. Ndikunyepe. Ndainzwa hangu hondo iyo asi munozopiwa mushonga yekugezesa dare roro ridarike.
Ngalunzwa hangu kuti pane hondo inombobata Chuva mchana. Kuta ki Koburushi niko sawa. Iyo. Unamanya. Asi zviri kuitika zvigumisira yacho unozobudirwa manje. Ndo zvinoita kuti munhu abudirwe izvo zvizvi. Dai inotanga yakadaro uchitsikirira kuzoguma uchaitadza. Ndo zvinoitika munhu ada kubudirwa izvi. Muri padhuze bamba. Tichatamba jekunje. Kana kaomba rume tinokumbira ziweni pembedzo yakanaka apa nepapa tinogara pasi murutende. Taikumbirawo matare kusunungurwa mukati mehondo dzinotekaira mukati merudzi. Akadeketera kana kugadza matare pamusoro peupenyu hwavo. Ichingabata nokunetsa gara pasi murutende. Tasunga dare muru rako. Wagara wako mwana. Fambato? Great. Where? Yeah! Tegera tone umbarume. Asunga mtatu. Bamba uchikumbira tone pamusoro penyika ino. Akagadzwa pamusoro peropa iri kuti zvidii. Uya? Watone mtekwa. Raila honda iri pasi pemvura. Yecho. Wari kumakomo. Tasunga dare. Miaton. Kamba ton tasunga mtatu. Tachemera Miaton. Ayo amsulungure padani. Pamba. Oh. Chico. Zvakanaka. Bana ari kuita bzopa mabuya. Batai pa moto penyu pa pizza apo. Mvura yacho ngaikwata. Munhu wese ndada kumudhibhisa. Ndiona kufamba nedare renyu. Right. Ndida kugadzira kuti tiite so wakomana newasikana. Handizvoba.
vamwe vandisina kubata pano tichada kuti tigezesane mobikwa handitika tikagezesa tobikwa amuchange muchibikwa mutaurire zvamuda pamusoro peupenyu wenyu batanidze musha wenyu ndizoka wane nhau dzemibobobo wari kukwara kwatwa wari kuitwa sei aiwa toti ngazviende pana tenzi tione tadaro hatina nguva refu chinobvondoka uri kuzwa here hatina nguva refu chinoita sei uri kunzwa shona yangu asi kana chatanga manje kubvondoka ka tinongoudzana katosangana katotangira ipapo tichiendepi mberi nekuti izvozvi kutsika kwandaita musha wenyu nematare enyu anga akavharwa saka da kusiya ndavhura handitika ndikavhura manje pam ndamaona ndarowa 1 apa ritori basa rimweda kuitwa iri asi pamberi apo kuona une kamutombo kake une kanyi bambo imwoyo wokoyoyi ngekuti ndatodziisa ovhoni kuti shione kudini mudara manzo wako muredi anozosara ndati iwe mowengana nekuti wakatarisira kuti wada kupumhana nekuti watukani wadini anisida kushanda nenzira iyoyo da kushanda murudo chinhu chongoputika chotaura hacho togadzisa zvinhu zvedu yera chete tichibatanidza dzinza handizvoba pakashata here ndikakubatsira nenzira iyoyo tete pakaipa here ndikakubatsira nenzira iyoyo uyo muchemberi akagarapo uyo une dare remakumbo uyo mwana uyu kadzi ndare remakumbo ndambotaura kuti pane nhau yemakumbo newakabogodoliwa makumbo musoro pekurarama uyo munhu tawirirana tanzwanana avo wane heti imwe iri kumumbu wari kumashure avo yaipanena akuru munotamba muri chiremba ha amusi amusi anonzi chiremba munhu wakaita sei unobatsira anobatsira uhana kucheke zvibatira imi bambo imi musade kundiita tsotsiba bambo imi mukomana wangu unotaure kuti imwi munobatsira imimi muri kutobatsirawo airi atatu imwimi panapa murambe kuti handibatsiri muri kuti ii chaizvo handisi kuzwisisa nyangwe mwainamatira kuchechi nyangwe mwaidini mukomana wangu uri kutaure kuti chiremba imwi moti handisi chirembapi asi munonyepa ndinonga ndichingoita hangu zvondeiziva kuti kuita chiremba kudini nonga ndeitobatsira kubatsirenyi kubatsirana mune muchibatsira dambudziko renyu majekiseni piritsi mune muchiita sei hamuchandairika futi ndingobayirawo hangu vanhu zvekuchechi saka hamusi kurapa takubata dzi dongota ya indaoite basa indaubatsira vanhu vanhu vanofungidzira kuti une zvakaipa zvaunoshandisa hauna chipo chakabva chiri muropa rako kubva pasi uchizvarwa ndaubatsira vanhu enda ndoite basa uko futsake kama nile kubatsira uko rapa vanhu hauna gona hauna chinyimba hapana bara apa iwe autokupawo vamwe wangaza hauna uropa pamaoko ako hauna urombwa pamaoko ako chipo chakabva uri kadiki saka ndokudiiwo ndina chaninga kusvibidza so vanhu vanokuitira utsinye nekumachechi vari kukuitira utsinye pachipo chako asi waunongobatsira kanoti ndapona zvatoita ndiunyepa kuzondoti hawauyiwo neswiti neshuka yekuzotenda basi
Ndichiremba uyu. Munozviziva? Haana gona ba uyu. Haana chakaipa ba uyu. Ndisi kubuda panapa. Asina ndonzi ndichiremba saka ndomuita utsinye. Muda ndimudidini. Ngatimbomuomberere maoko. Amusomuomberera, amusofara. Wana asingatauri. Dhokota wacho uyo ali hapo uyo. Chiremba wacho. Wana asingatauri. Wane hiswa wada kudhoswa kuti zviite uyo dhokota yacho kung'anga iri hapo. Kondingazvidini wangu. Kombi. Ndode kuite utsinyi wei. Anogona hake. Ndotomuombererawo maoko. Tabasa shamari. Jona nakutouya ana achabvunza kuti unooneka uchaona kuuya ikwemena hako ini ndaikupe basa. Handisi kuona utsinyi, handisi kuona chakaipa pauri saka ndokusvibidzira chi yako. Chipo chako chekubva uzvarirwe nacho saka todini. Utsinyi hwautoitirwa hako asi basa rako unogona naye tomushorere chii tomudii. Aiwa zvichisiri chako handi chako. Changwe inini zvaunogona sawira inini ndiri chiremba handizvigoni ba izvozvo. Handi kwangu. Handi kwangu. Handigoni kucheka anhu. Nakuti kwangu doze izvo. Katoaona ndotokupewo kuti ita basa rako nekuti chipo chako iwe chakabva. Ndakapuwa. Ndimwari. Nakushoko yenyu yamuzo sokuti ngakomashoko pana. Ngokupona mahala. Komana mahala. Dengeze tenda. Anga akatariso chinhu chakaitwa paari kotomisira munyama ndo zvinhu hondo yanga yakaiswa paropa rake. Asi handisi kuona ari kumuka kuroya bamunhu uyu. Chipo ichika inyaya yekuti munoona kuti umwe munhu anoita chipo chinofanira kukodzwa newe kwake asi we kwake wacho manje wanongoita ngo anomubata sechikorobhonge senyi asi hazvinazvo mhaka unongogona basa rake unogona saka todini kana ukamuvenga ndiwo pauchazvigona hauzvigoni simudzai maoko anogona kuita basa ranoita simudzai kaimi mese isisu tiri azaya kuti ubvibe ndi pana pokwendimo ndaitokumbirawo kuningiswawo azukuru vana ana maya imima wazukuru muda kuya kokwana dare dana sekuru muda upindire mudare dana sekuru kutosechwa kuti tiri anacho kuti tiningiswawo aiwa ndisudawa kwamboba inini zuva izvokubatsira ana sekuru kuti zvinhu zviite misha chandingatogone kutokubatsira iwo kuti panogezeswa ana sekuru mwombogezawo handizvoba ndinenge ndakubatsirai mongogezwawo ndikakusiyai futi munobatora ana mbuya ari kutoenda nemwi panapa anhu takatotarisa panapa handiro basa rewazaya ndiro imwe mwana mbuya arambe kuuya panapa iyaya kundovati potai mwakanarezvi munoona wakuuya nawo kwerendende iyaya zaya iyaya batsotsi iyaya aiwa muzukuru wese itsotsi muzukuru anonyarara nesikireti yasekuru anozoitaura musi wekufa vanhu vakaungana unza kuti pamusoroi sekuru wakati mwana ari kwabhinga ngewangu unonzi nhingi house number 10 4 5 aya wanosonzera asi 20 years akati ake apa utori nayo imwe sikireti yana sekuru yepanapa iye uyu utaaayo yechona totoitwa matsotsi zvakanaka iwakomana chiremba chigadzirirai bwere dzenyu dziende kunobikwa dzobva dzagezeswa
kuchiri kweru nai wanozotonorwa gezesane wane tumwoto zvichemo twauri kudawo mishonga yemisana wana baba ndizvoka dhokota wacho uyu ari apa uyu handizvoba uyu mutete uyu munouchengeta mazuva pachazoendeswa nhau yaamai amwemhepo yabudai ndio tinozofamba nawo mazwa uchengete ndi muchaziva pamunouchengeta aiwa baba ndiani panapa saka muda kuremedza mwana nonezvadii ndimwe munochengete baba mazuva atinoti zvaringana iyi nhau iyi ndakupaika imimi semhuri ndizvoka hatitoda kuti uyo mwana uyo ndiana baba akakanganisa tomuregerera kuti iwewe chigadzirisa wega handizvo tiri kuwirirana tida kuisa musoro pamwe tese sechi ane pondo tobatsiridza dambudziko iri ndiko kuti kuwaka chi musha bvunza mubvunzo wako iwe muri kufurirana mubvunzo unzai mubvunzo kwete mibvunzo ndoda mubvunzo one ndambonzwa muchitaura kuti John ndiani mangoibata munazotsanangura kuti zvakamira sei. John anotaurwa here. John wakapfaka pana ana kufa ndi baba pane nhau dzaiteeranawo naye pamusoro pekurarama kwake nedzakabatawo nemaoko idzo ndati handichadi kudzifudzwa nemazita ndangogadzira chete kuti chikaputika chiri chaJohn chiyabuda chitaura kuti ndakatoona John handizvoba kuti chiri cheuyu ari apa timaziso tisukuyu ndiwo akatitora tanyarara manje ari kutoya zvakasi ndaide kuti akasutora akafurima panereke nini ari kuburuka wako ndapindura awako ndoda kubvunza mubvunzo wezvinhu maererano nengozi kuti hapanazve ngozi dzimwe here dziripo pose apa pataurwe iri rekutanga kunoripa makambotaura kuti no pane ngozi yekumozambique zvaida kubvunza kuti hapana here imwe ngozi kana kuti ndizvo yega iri kutinesa aiwazve wanika iyi handizvoba mozambique wise iripo handizvoba ndosaka ndati ndada kugadzira dare rekuti zvinhu zvibude basi chinhu chinozvibudira chozvitaurira chega nhasi unoereka kuti aiwa baba izvozvi zvindiri kuvhura manzwa kana ndavhura ndichaita zvandinoita ngozi hauiti kuiti buda kunge munhu kana mukadzi iya ukanzi iyo takura mimba takura inoramba inobata nenzira yayo handizvoba ndikanga ndavhura so zvandakuita izvi ndokunonzi kuvhura handizvoba inobuda chero kune ari kuJubek ari pano ari kupi ichangobuda painongotangira kubuda todaidzana tosangana murudo chandaramba ndechekuti tiite kitikiti nekuti izvozvo hatina kuungana tese panapa murunzwa but kana chadhuka munhu wese anotinwa door to door iwe tamanzi takutodhiraivha dare apa ndiri kuvhura kopfimba musikana handikoroora abazve kuti ndinokuda watoroora wadiwa apa ndiri kuvhura ndobika nekukubatanidzai handizvo apa ndangokurowa inzwisa chete kuti dhau wani yatete wamakabviringidza yamaiguru wamakaponda imi mibaba wenyu wachidimbura munhu boko wachimuurayira shanje dzebhodha waryiswa neumwe mukadzi bhakari yofu chiputsa mabhodha nemabhodha chiri kutiza wakadzi wenyu kuhyisa varume asi wachapindawo mudhibhi nekuti kana chauti munobwerevedzwa misha yetsei kwamunoti hakusvikikiba munonyepa imi inosvika makati kwata panapa unoziva kuti asi patiri kugadzira rondo iroroka tatoone hwani ika hatisi kumiraka iyi takutogara pasi izvozvi tikapedza matare toita mari pamombe dziripo totoonesana ane 10 ane 10 ane 20 ane 20 ane 20 totenga ng'ombe dzedu mbiri handizvoba pachazooneka grosari katsoka kachiremba ga toenda kwana sekuru toita zviri munzira chaizvo nyaya yedu yofamba nenzira chaiyo good nanyanga dzashona here apa nanyanga dzashona imi mamunero ndokuda kuzifushunura zvetseka wani hamuzvigoniba machepa mukada kuzviti zveseka wani bweke munotengesa kuti makambani John uku mukasara muri twana mutatu twakadarizvi saka isi ngatifambei nenzira yacho
yatiri kuda nazvo kuti tifamba nenzira yeruda ngozi handizvo izvo zvandatoita izvozvi ndichakumbirira kuti vakomana budai inosara ichibuda kana kumwana ari kuchikoro kana kune wari kubvoramba nhumbu iya iya kwamukadzi wacho ibaba godo tosangana mugangu iro rarangu harisiri renyu mandizve chakakosha kutaurirana chero ndichaputika kuno ondikana neniwo todini ngatisangane kumba chiremba mulipi ndoti ndiri mumhako kuti kwapisa ndoti kuri kutonhora tawirirana saka chiendai munobikwa ndade kubvunza kuti andikuzama kuti ndosiya ndachibvondora nditi kuti otherwise pane zvimwe zvinotoitika izvo zvichitoitika zvinga zveitobvondoremo but zvinokwanisa kusudzirwa kune mutete usinenge asina simba ndosaka ndati ndakukugezesa ika iko kwamuri kunogezeswa uko hakunongogezwa cheteka chinotoputika ipapa mutori mubafu menyu kana kuti makupa magezeso ipapa motoitoda vasipo tina muprogramu vamwe vasokunikana nemabasa vasina kugeza dzinozofamba sei munomukandira mari yesilva mukati memvura imomo kana kuti muchatora mvura iyoyo mokwanisa kuzongopana nawo ndimi munoziva kuti uyu ari kupi uyu ari kupi uyu ari kupi uyu ari kupi pamunenge muchimukandira mari yesilva munomudaidzira zita rake muchibikwa warimi ndizvoka ezvinezvi kune chimukomana chiri kurwara icho chinosunga masimbi icho muruchiona icho chiri kubata zvipanera muruchiona here chiri kubata mazvipanera kutsunga mazvipanera chiri kuchema nemudumbu chiri kuchema nemudumbu muchapiwe mutombo wacho munoone uyu munopiwe mutombo chinongonodya kawanya pepepe mwana wapedza bota ndifunga kuti afanodai takawanda kupfuura pese apa vanhu panapa kune vanenge varamba kusvika panapa panyaya dzakafanidzi vanofanirwa sei ndasaka ndati ndakutekenya mukoma hazvitiba kuti nditaure kuti ndichadai zviri kubvika newenzi apa wazvibva hando waibata kandibve bhora rauro iri natambwa mudima wazvibva ndikaudza kuti ndichadai kuno kwabvi wakaungana kiya tisimudzira mhepo zvinoisa hatisikuya kusimudzira mhepo indikugadzirisa ndini nichaziva kuti iyo inyanya iyo tinoigadzirisa so uyu igudhu munhu tinogadzirisa so inojamba magadheni toisa chigoli ndapedza kana iwe haana shungu newe kana inini haana shungu neni akandomuka kuti gwangwachara nechigoli chake chigoli meno iwewe ndataura kuti kuona vamwe vanoita zvichemo twavo munhumbu mangu muri kuzoti musana wangu uri uko ndiko kuchipitari ini ndadzoka zvine nhau yangu nekuti inini ndakarara ndofunga ranga rari 4 days ndiri panapa ndakaita ngatei muviri wangu uri kuneta kurumura tairara iroro pano asi uchineta kudaro munhu wacho kazhinji denda ndiriposape ndaizozvona asi ndakandozwe vhose yechirume echiti ndogodza ndobva ndamuka ndobva ndanamata ndobva ndazotaurira vandina kuti mupedza ndasangana nadzo vakomana kuti vari kuuya ngori paitwe panga pane tagu 4 asi ndogodza yakanisa kuhope kwangu ndogodza ndobva ndapepuka panga paine bhora rekuti nini handifaniri kuya muno panga pane matara ari kusungwa ane vamwe vanarume verudzi runo wari kusunga nkinkinkinki haina kutanga nhasi ndaifanira kunge ndakasowe kare asi pane bhora rangaitwa sei saka ini ndakaonota makasimudze musinga ndobva ndadzikisa yangu pasi ndobva ndati chimboitai bvabaita vandadzi kuti musina kufungira vatoti akusona imotouya manje ungoti darova
ini vu ndasvika hantadziye uyu aneka mwana iyu vu ndasvika ndo zvinoita muparo yekugorongozi vakomana kunodoka bikwai mugezesi bikai mugezesi ina muchandoni futi mbwa yagorongozi makutobva kwandiri chiendai uku ini ndaikwenda ini rasa Chiremba, oh yeah, Dokota, oh yeah, Chiremba, oh yeah, Dokota, oh yeah, Chiremba, oh yeah, Dokota, what is it? Oh yeah, Dokota, oh yeah, Dokota, oh yeah, Dokota, oh yeah, Chiremba, oh yeah, Dokota, oh yeah, Chiremba. Nonaka Shinodura, Jehova, Nonaka Shinodura. Banogolo. Hapana nzvimbo. Murapinda nemwana here amai? Munongomira kupinda naye. Because hamubudi nekukasika. Swederaiwo tipinde. Ananyanya kuti ndinokwana mbuya pindai chomudi vamusoro musoro kundoti pindai musoro mama. Munaona? Wona imu. Kwaibodzambuka iboye mapo. Wona mai. Ngatirege kunyapinda pati. Iwe dai uyo. Silu yaupinda. Papi? Apa, yaupinda. Yapa ndiri bana. Kuno kwakavhurika. Kwakavhurika.
Berangkat. Vale, pues ya con el green. Dai bas, tabi ki. Ai tabi ki. Big pa. Mono mara mono pulete yakadzika yakasimba yekete kanzoni. Bayeti mazambi yakadzika. Mane mafoni tezisone mari mafoni mari. Bayeti mazambi ya mafoni. Unde mari kuno. Mari yacho. Mari onda. Foni. Mari inte. Ngambotanga tata zvo. Ini tadi mah buat duduk sana bawah. Aduh yo. Duduk dari kak. Dari lah. Oh, mau hidup. Saya udah mari. Tadi tuh kemar baru mau coba. Saya udah. Udah.
Madi kusara nekachiti mara. Kambucha kanopera.
Ayo pizza eso rapira. No vamos. Dari ka. Kana one bucket bro. One bucket. Keep one bucket. Tishkas TV, inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB wasubscribe futi